Handei ngoma jim kusiya wenyu mairi machacho. Kuitwa mukoma Dhimba kutoinaiza kwenyu. Ndingangoti ndikurwadziwa zvikuru nekusiwa kwataitwa nemukomana Terry G. Munhu anga akanaka wekuti hatisisina kana munhu anokwanisa kumureplacer nekuti mukomana wekuti taitonzwanana tichitamba tese tichishanda tese zvekare. Inga project yatakatopedzisira kushanda tatisati tatoipedza urongwa hwayo cause anga akaimbawo naNaiza Boom song yavo yavanga vakaimba. All these days taigara tichitoremindana kuti vakomana toita sei tishute video song, but zvisinei atozosvika pakuenda tisina tisati tatopedza kushuta project yachona, tisati tatoita sei. Saka zvinhu zviri kungondirwadzawo nekuti handisiri ndega ndiri kurwadziwa, nevamwe vaitiro zvakanaka nemabasa aibata. Ndingangoti tese tiri kurwadziwa. Saka on behalf of Naiza Boom Films team, kurwadziwa. Yeah, thank you so much. Mapedzero amaspozi. Chada kusasara.